February machike abapindira machikati aka makati pastor musadzoke nemusikana uye ndikati aiwa musikana makati tisaenda andiuye naye takuigirai monthly comic awards vanoti MCA monthly comic awards aiwa ari kuseta pace ari kukunda manama zviri kuzivikanwa kuti monthly comic awards akumberi kwemanama right. Tichada kuti titende vakatitsigira mwedzi uno mwedzi waFebruary kumacomic awards emwaka uno the pipeline fashions vakati aiwa mufundisi endai munoratidza vanhu mucheno udzai vanhu kuti aiwa hembe dziri kuwanika pipeline fashions vari kuchata vese vari kuda kuita chero chii chinoda hembe uyai papipeline fashions shop number 18 Robinson House. Tisingakanganwe zvakare kutenda Tandra Media Pro tokuti aiwazve mavidhiyo vari kudaita michatowo zvakare vari kuda kutorwa mafotoshoot emhuri kana uri hwanu zvako wangochuza nada munhu anotorwa mapicture ongoya paTandra Media Pro just next door neHerald House ipapo muna Silundika ndisilundika obva ungoti obva watorwa picture yako right. Takunziraizve amunofarira mamonthly comic awards tichitaiwa mwedzi waFebruary wangori mwedzi wairwadza kwazvo takarasikirwa negamba Dr. Morgan Richard Tsvangirai. Well, tinonzwa kubatikana kwazvo nekurasikirwa negamba. We always remember him. Tinotizororai murugare but tiri kutiwo kana mafamba maenda kunhamu manzwa kuti it's a state sponsored funeral aiwa yakona kudya senge zvinoita blaza hazvidiwi madyiro akadai so hakusi kudya kwakanaka kana uri once state sponsored hazvitarira kuti wakutodya madiro wakutodya paunoda zvakare we have a special mention tina mama Auxilia Mnangagwa. Mama, you're doing great work. Takaona video maenda kumamisha vamwe vangati publicity stunts vamwe vangati ndezvekudai ndezvekutsvaga mavhoti but no neofisi yamuri kapu yesimbi mama ayo pakapu yesimbi ndo pamakapedzera tikuti awa your great works we seeing them zvinongodiwawo dai vari vamwe kana kumusha kwacho cheko ungasingadombosvika but Doctor, makudiseva kunzi Doctor amai piwa honorary renyu nofanwe pausing ngawakunyorere honorary degree. Right, we're getting into the monthly comic awards. Chatangani yatinotiyo Twitter wars. Mwedzi waFebruary pakanga pane hondo ipapapo. Chatangani yatinotiyo nominee number 1 is none other than Mutumwa Mawere. Mutumwa Mawere akanosvika noti iwe mfana Ginimbi hautaureka zvemota dzako nekuti maigai muna January iwe une chikwereti changu izvozvo Ginimbi nonga zvinomufadza wabho akangonoti aiwa ndina ndirabasa nazvo seWicknell akabhatira mari ndoitenga nyaya because ndiri muna nebhegi ka nyaya dzakadai ndo dzatotenga kana 80,000 chendoibvisira pamariyo saka seWicknell vanopinda vari nominee number 2 zvikanzi Ginimbi kutenga Rolls Royce hazviri kuti wane mari usaite hunhu hwekugeto usare kuonerwa saka mawars atoti paTwitter wars. Our winner of the Twitter was just like Naba. We had no winner. This one, they can be nominees, but they can also be no winner. Right. Mambara of the month of February. Pamambara of the month pamwakata waise Gogo ndati Gogo munhu mukuru dzigama minda musina okwana Gogo ngase Gogo pamambara but pamambara of the month panopinda chikomana chinozvitiyo Chief Mabena the third andizivi kwavanobva ikoko kwavari chief kuti hunhu hwekudedza munhu kuti that fat pig andizivi kuti vakawanepi saka vanongotora mambara of the month havana kucontestwa vakangozvipindira vari vega rega tionawo zvavakanyora paTwitter vachishora chimhama chanetsa Dr. Gonyet Prophetess Gonyet chokati obva kuti munhu fat pig aiwa kana iri nzara please piwai chikafu madhona ari kuwanikwa mamisha ikoko kwete kuona munhu kuita pig. That's so wrong. Right, tobva tapinda pane yatinotiyo chekupenga of the month of February. Ruzvati vanhu vazhinji vese makati aiwa chekupenga chakatotorwa kare chekupenga ndechaGogo ndikati iwe dai arapa yangu ari kudzi vanopenga pachekupenga ipapo waifara saka Gogo hatisi kuwapa chinonzi chekupenga tiri kuwapa yatinotiyo chekurebesa nyaya kana chekukudza nyaya. Gogo rega timbonzwa Gogo vachitaura Zavana sekuru ako kuti maEriza ndiri kumuona pano na Chamisa kana speaker ya Chamisa ndiri kuiona ndezvinondiri pano ndingazvisungirira. Right, that was Gogo Tsvangirai vakati Elizabeth na Nelson
Nelson wona yanetso ngeti muona Nelson achudza mai Mchinguri na mai Mchinguri munozvionawo tapinda muchanakirwa nenyika mai Mchinguri kukanganwa kuti nyika yakambovako here chisamba machisa kukula izenzo yezvako na mufaro hauna mutupo unongopinda nemumba mako chero usingadi saka unouya kumba kwenyu mai Mchinguri gachirai mufaro uri kuuya muna Septemba uyo. Yeah, that was Mukomana Mdiki wangu wakomana roko fangwa chimiti Mukomana Mdiki. That was Nelson achamisa hapo achiudza mai Mchinguri kuti muchanakirwa nyika paisha chinja muchaspakwa muchafara hanzi mufaro hauna kuti ndapinda mbamani mwapinda chero wangu veko unowanika right saka chekurebesa nyaya of the month chinotorwa na Gogo Tsvangirai right tobva tapinda pane yatinoti iyo female celeb of the month of February apo pane basa guru tikuona kuti right mukanyima vanhu maawards mukapota muchikanganwa vanhu vakambotinakidzawo makore vanozotsvagawo nzira dzekuda kuuya nadzo right our nominee number 1 for the female celeb of the month of February is none other than Tererai regati mbodzo akasoka akaita kana nemukoma lawe Tererai sha regati kanzwa Yes, that was Terry Mugwadi. Terry anopinda iye kwete nekasongaka, but anopinda iye ne video rikunzi. Vamwe vari kuda kuti sex tape, but ini ndikuona kunge risiri sex tape, itori sex cassette chayo because mukomana wacho aive ne atingaiti shena zvedu but tinongoti vanhu vamune muchiita nawo masex tape ngavatangewo vageza varatidzikewo zvakanaka kuitira kuti pasazoita kakushorwa kemaproducts enyu ndo pamunozoshaya maawards paipa saka tinongoti isusu Tera anopinda neirori sex cassette rake ngoti sex video tobva tapinda isusu pa nominee number 2 nominee number 2 munhu akabatwawo kunhamo ikoko kwatatsiri kubwehera akarohwa zvakaipisisa ndinokumbirawo mifananidzo ichabuda apa inogona kukanganisa vaye vane mwoyo isina kumira zvakanaka please if you have mwoyo usinganyonzwa zvakanaka nekuti munhu wacho akakuvara kwazvo mushure mekunge arohwa nevakomana vemukomana mudiki regai tingoona nominee number 3 with punches and they were throwing beer on our clothes. So many youth then came and they pounced on us and they were chanting Chamisa slogans. So there is this good Samaritan who then decided to say, no, can you please go into my heart because these people will kill you. They were very violent and very vicious and they were visibly drunk. They were very drunk. It was clear that it's something which was planned and they were given beer so that they will just come and kill us. So yes, that was Thokozani Kupe, our nominee number 3. Achita akarohwa kwazvo vanga vanotopisirwa mumba ngoti imba yashenga yakatota uswa hwanga wakatota she's our nominee number 2 tichiti uswa hwanga wakatota saka akatadza kuzotsva imba chainozotsva plus akarohwa zvakaipisisa ndiye Thokozani Kupe uyo tobva taenda pa nominee number 3. Nominee number 3 is none other than she's coming all the way from the UK. Unaona Facebook ita kuikanganisa kana takuita ma live video tichiburitsawo ma slippers iwaya neizvo zvimabaluma izvi zvakupera mweya takutokanganisa social media anonzi LuvaGirl all the way from UK akanopindira pa live video ya Mandla akati pfekwa kutobvisa hembe chaunga chikatobva charova maoko zvikanzi anonzi free spirit don't free spirit karobvisa hembe pa live video iri kuonekwa ne thousands of people shame LuvaGirl our nominee number 3 but takuda kuona watinoti winner of the month of February Comic Award female celeb inotorwa none other than
Tererai, Mugwadi, that sex step and Teri, you could potential Ndakambozitaura, Teri une potential. Kana ukadanyatotanga kunyatozogadzira ma sex step chaizvo. Aiwa, you can make nice sex steps. Kuwangwapindwa nekukumaimbanyireiko. Nguva ndiyise ma lights zvinhu zvioneke vanhu vanakirwe. Kwete kumhanya muchitora foni yacho idiki. Taurai nevanhu vanopa mafoni, mopuwa mafoni, motora mavideo akanaka, moisa sound yakanaka, motsvakawo dzimba. Dziriko dzimba dzekuhaya dzekuti munyazoita sex step redu rikabuda zvakanaka. Right, tobva tapinda pane yatinoti fashion disaster of the month of February. Satabata, watinoti male celeb. Fashion disaster. Nominee number 1, none other than military touch. Dara JP. Rekatuone deo. Rekatuone zvavanga vakapfeka kumanama. Tiba tangona parikuita crisis hapa. Yes, that was JP kana kuti Prayzah. Tikuti ndara mukunyanya kuona tiri parwendo. Ngatimire kuona mafilimu ane muka mafilimu anokurudzira zvechinyakare. Ngatirambei tiri kumilitary touch tumasutu twedu tuya netukumajini twedu tumaskim zviri nani. Izve matehwezvo handine vamwe ndara vari kubva kuma winter games. Handizoti mamuri kuhere kuma winter games. Asi hamusi mega mukategori iyoyi. Nominee number 2 is none other than Dandiko round. Yes. Nominee number 2 in the Tocky vibes. Rekatigoona. Right. So got the Tocky vibes in the chaunga zvikanzai watoka anokwana apa. Zvikanzika sutu akasika Haile Selassie raka. Akasika sutu kemajoba raka. Zvikanzai wakasafari sutu kako akazodi uri pakati pevamwe wakanenge vakachena sana Matthias mbere kudaro aiwa hazvizobudi. Matthias anga akachena but Tocky aiwa. But since ari munhu Tocky munhu weartist so and drakudzai ane song iri kunetsa inonzi Konzeresa. Look out for that tune. It's mad tune. Right, and the winner in this category. Handi pana aiwazve. Handi comic muri kumhanya. Pana mudhara ava. Mudhara vari kutsvagwa zita ravo. Vakarova inonzi foil paper baba. Right. Ndiwo mudhara vakarova foil paper. Watiri kuti isusu mudhara charismatic enyaka muri kutizainirwa nani. Right. Tobva tatsvaga winner for fashion disaster of the month of February. Iyo inoenda iri kumaoko emilitary. Since vari vanhu vanogara vachingotora maawards manama vakatora chero kupi vanongotora saka fashion disaster of the month kuti ava mudhara JP mbomirai zvematehwe ngatimirei zvewashu izvi zvekupfeka zvinhu zvine mairemedza amai kumashuroko nechidehwe ichocho. Please ngatisiyane nazvo todzokera kumatachi edu ekwatemba mbochwana aya akanaka kwete izvozvo aiwa ngatisiyane nazvo. Right, tobva taenda pane yatinotiyo male celeb of the month of February. Pamale celeb anopinda zvakare Mutumwa Mawere. Mutumwa Mawere anoti aiwa usapupure zvemari kana usati wabhadhara chikwereti. Saka Mutumwa Mawere anopinda papa aiudza Ginimbi zvoti hautauri zvemari yakawanda une chikwereti changu ndodzungu ndozvandisingadi uda kuudza anu kuti une bhegi. And then nominee number 2 is none other than Obert Mpofu. Regaiti modzo Obi achirambira kutaura muparliament acharo dandisase handati andotaura ufuna nkhulume nyitini. Right. The Honorable Minister said there are issues to say about you. Now say it. Yes. I've said I cannot allow myself to be presided over by you. So I will not say anything for as long as you're sitting here. You know that was Obert Mpofu. And mudhara vane bhegi vakarova 15 bid kufungira iparliament iri kudaro handizindadaro. Saka tikuti kana munhu ane mari yakadaro haakwanisike kudzingika mugovernment. Munotomubata sezai because anogona kutenga president vacho, agotenga vice president, agotenga futi maparliamentarians ese. 15 billion is not mari yekutamba nayo yafana mari yakawanda. Saka Obert Mpofu is our nominee number 2. Nominee number 3 is none other than sekuru vekutamba mbawa. Regai timboona kule vachirova ndindambata. Ndindambata.
kule apare panozoita kaunga dance keku hayo ikako chete ka dance kana vakapedzera kanopedzera munhu wese ipapapo right no nominees edu but the winner in this category is none other than Obert Mpofu. Unozoona nekamwe kamuromo kaanoita anobva andifungisa mudhara wangu akaenda is out of the country mudhara Jonono ane kamwe kakuvhara muromo kaizongoenda kekuti ndimndevende mina angisakhulumi right. Obert Mpofu is our male celeb of the month of February. Toka tapinda isusu pane yatinoti institution kana kuti organization of the month of February. Iyo yakangopinda 2 government institute tine zeta rapiko takatanga rini zvokushudha vanhu ko takatanga rini zvokumaisa vanhu kana tatibva paroad atina kuti uyemurwane nevanhu vanhu havachakude uri bhebhi rakarambwa zeta rapi siyana nevanhu usachashudha vanhu izvozvo takazvishora ndiyo nomini number 1 yedu. Nomini number 2 is none other than ZIMSEC. Aiwanza kana zviri kudai paZIMSEC ko kuzoti kuzeki inenge ngori basa shem. ZIMSEC yakatipe pangaridzokorodzwa bere wati atina mari yekutambisa tidzokorodze zvinhu kana muri ino muri kulikisa zvinhu moti ngazvidzokorodzwe hatina mari yekutambisa saka ZIMSEC is our nominee number 2 and the winner in this category is none other than ZIMSEC. Tinongoti aiwaka kana matokundikana makundikana tidzoserei kuCambridge kwatakabva kwaimakwa zvinhu kwazvo kwete zvinhu zvamuri kutiitira. Saka ZIMSEC is our winner in the institution of the month of February. Totarisa yatinoti overall winner of the month of February monthly comic awards. Zvikanzi nevanhu aiwaka chinhu ndechagogo kaichi Gogo Tsvangirai ndo vanopinda pamaoverall winners edu achinzi nominee number 1. Zvikanzaiwa Gogo vano vakaiteko Gogo vasina kubvisa hembe vasina kana kumbozvisungirira kwacho tisina kumboona tambo yacho ngapapinde Tere apa because Tere at least takatomboona something it was not as clear tikuzwa kuti vaishota lighting but tiri kuti Tere ndiye anotora chinhu ichi tikadaiwa tinomisa kana mati timise zvakangu aiswa nagestor yakaiswa ikoko saka Tere anopinda ipapapa tobva tati futi nominee number 3 ndi LuvaGirl akati aiwa hanzi ndaona hakuna chifree spirit chakadaro chikukumbira bharapa live video aiwa achichanzi mapono amada kutigadzirira nemalive video aya saka ndiye nominee number 3 yedu. Zvikanzi ndaona aiwa ngawangoita 4 naChief Mabena anopinda ipapo nekuudza munhu kuti you are a fat pig but overall winner 2018 month of February comic award goes to none other than Gogo Tsvangirai. Tirikoti aiwa zvakazopera vakawirirana nemuroora gamba rakavikwa vakazorora murugare vaTsvangirai. Tinoda kutenda nekutsigira mamonthly comic awards tichida kutenda zvakare vanga vakatitsigira mumacomic awards emwaka uno Pipeline Fashions vanowanika mushop number 18 Robinson House. Unongosvika kona angwa na Kwame Gurume ipapo wongosvika kuti ndoda kutsvagawo sutu yekutengera baba wangu sutu yekupfeka pamuchato yevaperekedzwa muda wanga wakachinesa vaperekedzwa comic pastor Musakanga pamwe chete neTandra Media Pro. Tiri kuti uyai tiite mavideos taane video studio inoshuta zvinhu zvemhando yepamusorosoro. Uyai tirove mafotos kumuchato kwenyu. Uyai tiite zvese zvamunofunga kuti zvingade kuitwa pamuchato kana zvichida media chete. Ndo basa redu, ndo kwatodanwa. Ramzi Singano on camera. Tabuda comic pastor